Nhasi birthday raMukhudzei Junior mwana waHolyten waakaita naChelsea, asi vaposta vari vairi dhedhi havana kuenda kuphotoshoot. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ndati beta ndimbotaura nyaya yaHolyten iyi. Pane vakawanda vari kunyora macomments vachiti ini handifariri mujaya. Aiwa ka tinenge tichingotaura zviri kuitika mumastreets. Okay, hoyu mukomana hana kupostawo mwana wake achimuti happy birthday kana kumboita any action kuenda ikoko kuti anotora at least picture nemwana wake. Mukomana is so much in love with Kimberly Richards zvekuti zvaChelsea hazvipindi. Chelsea akamboedza kutaura nevamwe vane machanel kuti veduwe ndibatsireiwo mwana agone kuwanawo something kubva kuna dhedhi. Ko recently vakatomboenda kucourt kuchinzi mujaya haasi kuda kubvisa mari yekuti mwana achengeteke. But hoyu mukomana uyu chingomuisai karasta muone kuti haati hoyo here. Ndikoko veduwe. Okay, so ngatimbotaura nyaya yemabs and fathers iyi timboona kuti zvinotisvitsa kupi. I will read a few comments from zvapostwa nevanhu. Vamwe vari kuti ivo, this lady is so strong. It's not easy kuzikamwa nenyika yese kuti wakamitiswa munhu kwakunoita white wedding na someone else. I have so much respect for her. Acting kunge everything is normal hake. Chelsea ari kugona zvake kuchengeta Junior uyu. It's hard having a deadbeat father taking care of another child and family, and he blue ticks your existence. Hopefully this lady is a strong woman deep down. I'm sure mwana wa Kim akafanana neuyu. Imi, pamwe pacho unogona kutoona kutoti uyu ndiye akafanana dhedhi. Uya anobva atoredzera kuna mai kutofanana zvake chero nasekuru vake. Zvinhu zvacho kazhinji kacho ivava vana ndo vanosara vachitokontinya nelegacy yababa vavo, kunyanya ivava vasinganyanyodiwa ivava. Ndivo vanobva vapiwa gift yevoice rinobva rafanana neradhedhi. Alright, vamwewo ndo vati mwana iyeye achazomuda hake. Ndivo vana vanobva vaita successful zvichingoenda zvakadaro. Saka vanhu vari kubatikana chaizvo nenyaya iyi. Asi mujaya haasi mufti. Mutaridza kamukomana ane mabusiness makuru chaizvo vana samanyanga records vaya. Ende I speak of truth, what of truth vakomana ka. Vanhu manya nemarange rover nechi, asi kungotiwo mwana wake agonewo kungwanawo access kuzvinhu zvinongodadisawo. Kuvaona baba wake chero ukasava neaccess to mari, but kungonzwo waswerawo nababa wako zvinhu zvinonakidza. Vaya vanosirwira mujaya chimbouyai pano mukande macomments enyu zvamunofunga kuti zviri kuitika. Do you think kuti mwana uyu hadeserviwo here kuswerawo achiti hoyo nababa vake mupaki? Imekani zvakaoma.